guys apa ndatirega nimbobuda ndinde kunobaiwa idhei rangu randakabhuka guys kunobaiwa flu vaccine guys kunobaiwa flu jab guys saka ndandakabhukawo online ndikatirega ndichiinda kunobaiwa jab rangu guys isaturday iyoyi saka ndiniwi ndabuda ndikatirega ndichifamba guys ndichienda ndinoona apa ndiringoti jab iri guys ndisandamboribaiwaka ndikati nhasi kunotonhora vedway nhasi ndinokaura nengikiri nekurwadziwa ndakanga ndichitoexpecta the worst guys the worst chaichaiyo ndabuda zvangu ndikatirega ndinde tinoona aiwa handeitese guys tinoona ndichinodhovhonyiwa iro jekiseni iro riri kaka renhingikiri recovid reflu sorry reflu iri aiwa guys tabuda ndiniyo ndikutofamba guys apa kunonaya kwainaya zvisingaiti murutongonyatsokuona ende kwainaya ende kunotongogara kuchinaya guys zvacho zvakatongooma kunogara kuchitongonaya chete guys 1 minute kuri kunaya 1 minute kuri kutonhora 1 minute mvura yaenda unonyatsombosheya kuti zviri kunyatsofamba sei ubva unyatsofunga kuti kuona kuvanhu kuafrica chirati kuri kupiswa zvisingaiti ubva kuti hei zvavo vakomana ubva unyatsokufunga kazi rake kuafrica kaya but wozofunga futi kuti panati kuafrica kwachona guys kwaiti ukanyopisa strike ndoti kwainya kupisa mani guys dekwamboti tonhorei mbichana but anyway mwari vanongoshamisa so aminoti vanongozvisika sei zvinhu izvi guys saka ndandisinganyatsoziva chapo chapo pandakabhuka because ndakabhuka online saka ndandisinganyatsopaziva kandakangoisawo gps kuti ndonoti ndikuenda kupi but I only found out kuti kwanga kusiri very far from kumba kwandinogara panga vachingora about 7 minutes away so aiwa gps ndiyo iri kutoendesa iyi haiwa iri kuenda neni guys inoinda haizokurasika zvokutodaro inoinda newe ndikati arega ndichiinda zvangu ndinosvika ndonoti pangafamba sei because apa flu ndandakunzwa kana mama akateerera mazuva apfuura ndaitozwa kuti flu daundibata guys ndichitozwa kuti pauro pangu apa pari dry ndindasvika ndabuda ndapaona saka ndakubuda ndichiinda guys muri kuona ndadzikira zvandaikuudza kuti ndadzikira muri kuona kuti ndatidzikirei mbichana zangalewa riya riri kuenda maiwekani zangalewa rangu rakuenda richipera maiwekani guys ndazosvika guys ndaona gate kuti aiwa entrance unopinda neapapa guys apa kwaitonaya zvokutodaro kunyanya kutofambika kunyanya kutonakidza kufamba ndabuda zvangu ndini ndazosvika pagedhi riya randapaona kuti unopinda nepapapa mubva ndanyatsotopinda mukati zvangu fe apa ndini ndapinda mukati reception iri papi ndikati iyo reception iyo ndaiona ndafamba ndaenda pareception paya mai mwana doro okuvhurira rega kava doi kuno chirungu unongovhurigwa mai mwana opinda ndasvika paya ndikati chiga ndide pangapo ndinobvunza kuti zviri kufamba sei ndatoona zvangu uyo aripo ipharmacist yo mufamasi guys anga iri famasi hombe ndasvika paya ndikati naiwe zita rangu ndiri ndonzi ningi naiwe ndine appointment ndikuda kutohlovhiwa panapa flu kuti isandibate ndoita sei zvikanzi zita rako ndobva ndamupama kumuudza ndobva atarisa musystem kuti zita iri ramai ava ringangove ririmo here musystem mai mwana zvikanzi zita ririmo musystem haiwa zita ririmo ndako unogara pasapo chisikana chimandara gara pasi vachakudana ndakabva ndafara ndikaziva kuti yes nhasi ndobaiwa izviflu guys flu inokwadza kuti madziwa kunge gwai zvakaoma apa zvikasangana flu plus masinus unopinda busy guys flu plus masinus unonyatsopinda busy gara zvako pasi chimandara ndini zvangu rikandosvigarira kondodiko ndobva ndatosvika paipa ndatozvigarira pasi zvangu guys ndatogara ndakambogara nguva yakareba andambogara nguva yakareba ndakangoti gare zvangu ndiripo paipa ndotamba zvangu nechifoni changu ndichitomboona kuti kochi chiri kuitika ndigere zvangu paya ndotamba nefoni yangu ndichingoona vamwe vaingopindwa vachibudawo nekuonawo zvinhu zviri kutengeswa nezvakanyogwa nemapuraizi nechii ndiripo zvangu ndakatogara ndikati vachandida navo kana vakundida guys ngandingozvigarira ipapapa pamwe munotoriwo nekiuye vamwe vari kubayiwa mukati umu saka rikatingogara tione kuti zviri kuita sei guys onai musoro uyu zvakatooma ndazodamwa iwe uya iwe ndini uyu uya ndakuchinda manje dokta waya wanditora ndakuchinda mai ndanopinda mukati ume guys kaana kaiti bva ini nejekiseni hationani guys hatinyatsokuwirirana nejekiseni guys ndavhunziwa ndiwani zita rako wati saka takuda kuzokubaya last year ndiro ratakangobaya the same ndikati last year kupi kwandakambobaiwa ini munondiziva pano ini last year ndaitoya kusouth africa uko ndokwandaitozvidlira joyi ndiri ndichinakigwa kune zuva uko chiko icho chamuri kundibvunza ini apa ndikuudzwa kunze arisokwadzi ndikadi ndikati kusoda kundiudza sina basa dokta jekiseni ndongogwadza chete ndatirega ndichibvisa zvikanzi wakapfeka chii Man City kuita kuti takasha mazwana hatisi kufara apa guys ndikatanga kutambirira chigumbo mai mwana ndandotla pavari kuzama kunditaudza kuti ndisagwadziwe guys fesi yatoshunama kudhara guys gumbo ndikatirega nditambise makumbo kupi apa indezototombo ndatopedza kubaya ini guys ndakatoshamisika ini guys akutonamira chistika ini apa ndiri kutambisa gumbo ndiri kutinda ndikati matopedza
zvikanzi kana chandakambowa guys hapana. Aha guys chirungu, asi ndakangonzozvi 1 day 2 days unombonzwa zvemaside effect zvobva zvapera. Handimaona aiwa, the doctors were so friendly guys. They are so friendly madoctors iwayo. Tatotaura zvedu zvebhora svika ndikati bye bye. Ndakanga makubvunza kuti are you married for my diaries? Ndabuda zvangu guys. Aiwa handinotenda. Saka ndakabaiwa. Kwaiwa kabayiwa here guys? Make a date guys. Ndanotsvaga flu jab iri ubayiwe rako. Apa ndakutodzokera zvangu ndatopedza ini ko ndichagodei. Ndatove protected guys. Protected bo zvekuti kuflu ichandionera panext door guys. Ndo paichandionera ndatove bo guys. Ndatove bo. Andi muri kuona icho ndakatobayiwa guys. Ndikato ahada haiwa zvangu ndakatopedza ini. Pedza chaiko chaiko. Ndichadei chimwe mai mwana. Hapachisina. Ndeapa kana kumbonzwa pain mai mwana, kana kumbonzwa kurwadziwa, kana dhololo mai mwana, kana kutoita kunge pasina, but tuma side effects twakazenge takuuya. Ndave kumba ndakungofila kungoneta dis, ndakungofila kunge musoro kari kure kure. So but zvangoitika 2 seconds chete. Handika day iroro, I think that Saturday iroro ne Sunday briefly. Handimaona makuseni bo